mambo nyaya takabudirira zvakanaka kwa Major Street. Nyaya yakazopinda mukoti yaitapi zvinhu zvakatongwa namambo. Achiti mambo havana kutonga nyaya yangu zvakanaka nyaya mhosva yakataita. Saka loya akataiwa munhu makamutonga pano kuti hana mhosva. Saka ndoti nyaya itange panyowani pakutanga. Maloya rake neredu naMajor Street nobvawirirana kuti tange nyaya ndobva tapuwa dheti rokuenda kukoti. Patakazoenda kukoti loya riya rakabharatiza kuita kutiza loya ukanzi loya riripi ukanzi loya rakafuna nezuro kuti harisi kuuya ukanzi aiwa tokupa mukana 30 minutes kudai panzi mumufonero ndobva afonerwa loya amene takafonerwa here nobva tadzoka after 30 minutes ukanzi aright loya rangu rafigwa nemota rakupfuura tailgate kasaka richauya here kanzi aiwa harichauya tino kana kamugadzira zviri rangu ndakudzokera breki kana Major Street uri kunyepa wambouya pana pamakuseni uchiti loya rangu rakati handisi kuuya iko zvino wakufona uchiti loya rarakuuya tsarafigwa kuratidza kuti uri kunyepa kasi haticharegeri nyaya takutenderera mberi nenyaya nyaya nobva yatanga kupinda mudare iye achitanga kuramba saka ini ndakazopinda nobva ndatsanangura maitikiro yakaita nyaya mawitness akaona zvichiitika akaona akarara nenguruve akatsanangura kuti zvishuwa munhu ndakamuona akarara nenguruve pachizodama mupurisa wenyu wamambo akati pakatouya mhondoro dzikakonifema zvishuwa kuti munhu akarara nenguruve kuchizodama dokta chishaya uya nobva uyawo kanzi ini zvishuwa ndakaona kuti nguruve iyi yange ne4 months isati yambosangana nenguruve zvishuwa ndakaona kuti nguruve yakasangana nechimwe chinhu umbowo hwauripo kuti pane chakaitika panguruve iye akamboza kupopota kuti aiwa munonyepa moda pfuma yangu moda chinhu asi zvakashaya basa nobva tazopuwa date rejudgment saka takazoenda last week kanzi judgment kanzi aiwa zvakatongwa namambo ndizvo chaizvo asi zvakambozonzi siyani zvimbichana nekuti yakazonyora kuti mondoro dzofanirwa kupuwa mombe 3 mambo anofanirwa kupuwa mombe yavo vachishaya vanofanirwa kupuwa nguruve yavo yakapiswa $400 nemakosti avo ese akaitika saka nemakosti angu ese takaenda kudare kanokwana 10 times tichibhadhara mota nokuakwataita navanhu $50 every day nokuenda kumundoro takaenda 4 times saka mari yangu yakazosvika yose ndingati makosti ese yakasvika 1035 takabhadhara padare pano saka ndiyandauya kuti mambo vaone kuti ndingava nemakosti angu nenguruve yangu rumafambira zvakaita takatenda chaizvo kuti nyaya ngatifambira zvakanaka tinotenda pana izvozvo asi iyoyo pamanga muri kuenda kumatare ndakanditumira mapurisa yangu vanga vachimirawo vari parutivi nemi makosti iwayo ndiri kuyada yanoenda kuna Kwaramba zvinotutsira kuti mari dzemacost of appeal traveling and subsistence zvinobhadharwa naKwaramba saka makosi zviripo paLC 9 and 10 pane provision yecost of appeal munhu akatongwa mhosva akaenda nayo kumberi inini mambo ndinotuma wandinotuma kuenda munhu yende ndichitobisa mari yokuti anoonekera ikoko kunodifenda dare rangu saka kana wahiwa nenyaya makosti iwayo ndiwo wakonzeresa kuti ndibise mari saka ndinenge ndakuyada saka kureva kuti makosti yese yeappeal yamataro vachishaka yedu mati how much
$1,035. $1,035. Yes. Plus 400. 400 net. 400 for pig. For pig incest. Ndizo, inozichi? Bestiality. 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 Nechi chimwe 400. okay. Plus yeji minimum. Chief. Mazima kaenda kanga 10 times. 10 times. Chief's cost 300. Ichanonyorwa ngepa LC 9 and 10. Ndopa zichazo include. Then you resubmit. Then tosvika pakupedzanya. Hama neshamwari dzimwe dzakagumbuka chaizvo vakatoda kuvataka mapurisa vangu kuti ndivo vakonzera kuti vadai, asi vanga vari kuita basa ravo. Izvi zvinoenda kutibetsera pakuti tigone kuchenyura dunhu redu. Hatidi kuuya kuzoitiswa tsika dzisi dzedu mudunhu redu. Muno medu mushangure hatirore mhuka, hatidi ngochani dzemhuka. Saka naizvozvo panoripwa kuti pasi apa patipe mvura inayo. Toda kugeza ropa, toda kugeza uyanga iwo. Saka ndinokutendai nokushingirira kuti nhau iyi isvike pakuzadzikisa kuti kurara nenguruve nemhuka handizvide munyika mangu. Ndatenda vashaka.